Saka ini nguva yandakasarudza kuchinja zvandaiita panyaya yezvokudya yakaitika makore 3 apfuura. Ndakange ndichigara munyika iyo inonzi haina chinobuda zvachose kana totaura nezvekurima, uye inonzi haiwani mvura inonaya zvachose. Ndakaona paFacebook pachinzi paiva nechimwe chitoro chaitengesa mbeu yemurarabungu. Ini ndikashamisika kuti mbeu yemurarabungu. Ndakada kuti ndinasonzwisisa nezvazvo. Nekuda kwekuda kuziva, ndakaenda kuchitoro ndikatenga mbeu iyi. Ndakagadzira bindu rakapoteredza imba yangu ndokubva ndadyara mbeu idzodzo. Nekuda kungoziva nekuona kuti zvaizobuda zvakadii ndikazviedza. Ndakaona chishamiso. Mushure memavhiki 2 kana 3, kamunda kaya kakange kasvibirira zvakanaka. Zvidyarwa zvangu zvakange zvava kukura. Ndakatokwanisa kukohwa madomasi, mhiripiri, makarotsi nemuriwo wemashizha. Chakange chiri chiitiko chakanaka nokuti vanhu vakange vochiuya kwandiri kuzokumbira zvibereko kubva mubindu rangu. Izvi zvakandipa pfungwa yekuti isu vanhu taitogonawo chaizvo kurima zvokudya zvedu tichitobudirira. Kana tichigona kungoda kuziva zvakawanda, kana tikada kuzviedza, uye kana tikagona kuva neshungu nazvo, tinokwanisa kuzviita.